Rona chimbi zvangu. Ukuona mudananira anoita mudhara nemukadzi wake waya. Vapiwa. Vaya mana vane ndebvu chena nemhasha yakasvika panapa. Nemubhebhu wacho ane ndebvu dzakawanda dakadzi yekubhira. Zvipane mukadzi wao ndebvu dzakawanda dakadzi murume. Aiwe timira rodanana. Shamwari. Azisiyani. Senge ziri vese. Ukaona vachipinda mumota so madhamu vachivhurirwa dhoo kudai so woti kopa vanenge vari pachikeni zvavo kudhisana. Ndakazviemura zveshe. Zveshe zvakanaka zviya. Ndakazviemura. Zveshe zvakanaka zviya. Ndakazviemura man. Uchizvi? Ina ndiri kuita system. Munozoita system muri munhurume. Aiwa man. System yekuchecha chavanopikira ukarohwa vaya havambuzi. System uri munhurume. Wakwane. Wakwane. Ninokuda wakada